what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa tiri kuramba tichiendera mberi tichikupai nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko. Nekudaro zvakare tiri kuMount Darwin, Mashonaland Central Province, uko kwatateerawo zvakare rimwe gamba rehondo yerusununguko. Chirongwa ichi chiri kusanganisira munhu wese ane basa raakaita muhondo yechimurenga. Mungadaro muri homwe yesvikiro yaipoterwa nemudzimu raipawo gwara muhondo yechimurenga. Ngatigare pasi titaurawo nemi. Munogona kunge makanga muri sabhuku, muri ishe, muri headman. Uyai tigare pasi. Vabereki, vana mujibha, vana chimbwido. Uyai tigare pasi titaure nhoroondo yehondo yerusununguko. Kwatiri pazuva ranhasi tinoziva kuti kana pachitaurwa nyaya dzehondo, unonzwa vachitaura kuti kuMount Darwin takanga tanzwa kuti hondo yatiriridza, kuMount Darwin takanga tanzwa kuti hondo yapisa. Nekudaro inzvimbo ine varwi vehondo yerusununguko vakawanda. Regai titaure nerimwe gamba tinzwewo kuti rakafamba sei. Baba makadizvi. Tiripo makadii baba wangu. Tiripo zvikuru sei kuno. Kuno kuli nani kwamabva. Kwatabva kutreni. Chokwadi. Tinotenda nekutigamuchira. Nesu totenda nokuya tisi. Kumunda muri kuita seko muri kukohwa muri kuita kunechi. Goro rino takalima foja pane chakaitika. Takalima foja goro rino. 1.5 hekta bata hapana chakabuda. Kwete zvega. Tungonzwa varimi vese vefodya gore rino vari kuchema. Vanoti handizive kuti tichadzokera kumunda kwacho kunorima. Hapana kudzokera. Handiti pakaipa. Aya, pakanaka. Regai baba timbokudzoserai kuudiki hwenyu. Chokwadi. Toda kuziva kuti mukomana watiri kutaura naye uyu ndiani? Inini ndinonzi Joseph Chishiri. Zita rokunzi Joseph Chishiri rokunzi Joseph ndiri kubva kuhondo Joseph. Asi kuri kumushanda inzi Taironzi Chishiri. Mamiri ashiri. Osaka seneme yekumusha ndiyo yakanoshanda kuhondo. First name rokuti Joseph ndiro kuhondo. Ndangobvaona rokoko hanazosenzesa ranga ndichishedzwa kuno. Ndakazongosenzesa iroro asi seneme ichishiri. Sandra kukudzosera ere kumusha rekuzvarwa namai nababa vachikupa vachiti mwanakomana wedu tazvarwa makorokoto zita rakakunzi ndiani? Ndainzi Taironzi Chishiri. Taironzi Chishiri. Chokwadi. Kumusha ndekupi? Kumusha kwaJokoto. Muno mudo Tito. Mount Darwin. Handiti. Chokwadi. Muri vangani mumuri? Muri tanga tiri 6. Vakomana 2, vasikana 4. Saka sofa vese vairi vakakurira inina vakashaya. Handiti. So muchikura iko kumusha uko. Nyaya dzezvematongerwo enyika dzakanga dzakamira sei muzvikomana? Tinotenda. Ini nyaya dzematongerwo enyika ndakadziona kubva kuna baba wangu. Baba wangu wanga ari mukuru weZAPU. Sake masendro ni baba wangu ndiye wanga ari mukuru. Achichi. Vaisenzesa Tenini Kamotso. Chishiri ndiro rusenemo yangu wenini. Iwe baba waenza Kamotso. Akazozvara Chishiri. Saka baba wangu ari mukuru ndiwo muno mundu vaironga kuvhara madhibhi kuenda kutema foja mumarungu mapurazi. Saka zvakanditisa shungu izvozvo kuti mabato akaitwa baba
ini ndaishungurudzwa bhuno vaiuya achitsvaga baba ndaenda kuvapasa sadza ngoma vachiti usataure mwanangu ndirouraiwa vabva pamumba. Vamwe vese vakabatwa vaibvapiwa ma5 years. Saka baba wakaita nguva vano musango chena chiwapasa vanoenda pfudza ngoma takura chikafu ndoenda kuvapa. Mabhunu akauya vakandiona ndiri pamba vaindirova. Tudze kuna baba wako. Chingoramba. Amai vakauya uharasiwawo amai tudze kuna varume enyu amai achiti handisi kuziva. Vakangobuda hatisi kuziva. Svika baba vazozoona kuti ndaona nhamufanike inini special kuasisanga anasisanga singarohwe ndairohwa ndini. Saka vakazozoona kuti ndokwadzisa mwana. Baba vakazoenda kuzisarenda. Kuona kuti mhuri yashupika kubva vangosizuva izariwa vakazongoenda kuzisarenda nokugara musango kwanga kwawanetsa. Ndochienda kuzisarenda ndochi kuHarare in 1965. Vaenda kuHarare vabva vazopiwa mutongo wavo vabva vapiwa 18 years in jail. Baba vapiwa 18 years ranzwa kuti vapiwa 18 years in jail. Ini ndakazoendawo 1968 kuona baba ndogura ndapedza kuona na baba. 68 nofunga ndanga chiko 11 years andichaziva. Ndogura ndapedza kuona na baba. Baba ndichiona nawo nengoona vanenge vandooneka pachete tairadzwa riwo pa nekini pamoyo pa depa. Taingoona apa chete apa. Baba achingoti simbadza kuti mwanangu tichatonga mabhunesi achabva muno. Tichatonga chete. Saka mweya ndakaramba ndakangondipfekawo inini. Svikira 1973 ndichionana na Comrade Gowa. Chida kuenda kuComrade Gowa vairamba vachiti aiwa baba wako hapana amako pana panosara chishupika. Svikira 74 ndakazotiza norimwe group rana Zibwe Tobias Gudzomanai naMarufu ndo group randikazoenda naro risiri rana Gowa. Tazoenda takaenda usiku tasvika papachanza tarara ndege chingotenderera tendera pachanza uko kwakuzoti kumanheru tatangofamba makumi dzaiwanzofamba usiku tatenda kuma77 taenda pamuwisho pano muimombe unyasino road pamuwisho apo ipo paya taenda kukemba kwanga organizer chikafu taenda ipo paya ndokuti chikafu chakuuya paya pabatanga kutolidzwa pfuti vamwe vakadzoka isi takangoramba takangoti nawo makomzi teke ndachitozifarira zokuenda kumusango kwacho ndaitokuda tatatendawo nomakomedzi yayo tatenda nawo ndozoenda kuyambukira pakatarira takwira bhodha tatayambuka ndokuti tabva pakatarira ndokuchienda hondo yanga chiri kuwa Mozambique 74 yanga chiri kuwa ndokuchitedza rukowa tichienda kubhesi inonzi Teresera. Tasvika paTeresera kuya takazosvika kwakuseni kuma 88 taidzwa tifamba svika paTeresera pai bhesi redu ranga redu makomedzi eZimbabwe ranga kumadokera romaKamarad ranga kumabvazuva. Tasvika pai takasvirapo tapiwa tuchikafu tuchimangai tataipimwa kamuvharo konenge kaya komuvharo webhutsu ndokataipimwa ikoka kanokurihwa koka toja zvafamba notumvura. Saka takazoti kumanheri kwacho kwazanzi nhabo tiendei kumatiriyari. Ndokuchienda kumatiriyari kupi kuZambezi ndokupinda nopakaponda. Kubva pakaponda taenda paZambezi panonzi paTubvi. Po patikazopiwa matiriyari ipapo. Takadoko watikagara tasvikawo kuseni futi. Takadoko watikagara kumanheri kwacho tasumukai kudzoka kupi kuTeresera kisa matiriyari. Famba usiku. Tasvikawo kuTeresera kwakuchena. Tasvika kuye kuTeresera tasarenda zombozviya. Tatangodokewawo tangopiwawo tumangai twedu tuya toja mangwana kumanheri kwacho ansumukai mudzokere kupi kuChifombo. Muende kukaTubvi kuye kubhesi kuye. Taenda kuTubvi kuye kubhesi kuye uko. Tasvika ikoko ndopakanzi kumanheri kuno kumunhu wese anofanira kuti ayambuke tiende kupi tichienda kumhiri pamaodzaninga. Ndopatikayambuka kuenda pamaodzaninga. Tichiyambutsiwa nokamwadiya vaipinda anofunga vaipinda no 88 tichiyambutsiwa svika tese tapera. Ndonzi tiendei kuti kuChifombo kubhesi ndokupinda nopanonzi papovhu yakazhoka
papovo ya Nyamavende iriyo Mozambique iyo vanga chitohwandawo vachigara mutumakomo ndoma tikapinda umo munzara yatibayawo watu kana unobva chiorako taiwirikidzawo zimbhache kutora ukabva koko utengesewawo upiwawo kanyama kambira pamwe ipiwa kambira pamwe tapiwa tuhanda chaito tataija tombwa tuwetu vanodumura muswe pakutogara wakatinanika topiwawo tototoja watowana kurarama taakaenda kupi kuchifombo tazoziziza paipaye kuti tumwe tuhanda twavari kutipa asi taingoja maona ndokuchienda kuchifombo kuye kuti tasvika kuchifombo zvakanzi right material vakomana takurai material ndokutakura material kudzoka kupi kuzambezi tadzoka kuzambezi kuye ndokuchisiya material kamudzokai futi kuenda kupi kuchifombo takudzoka kuenda kuchifombo tasvika panobanira guru rainzi rambuya nehanda ndokunonge kwanogwara mbuya nehanda rangu akaigiwa munhu wese aita achisvika ipapo anotanga bvisa bhutsu kuenda paguva pambuya nehanda todini tembera chivanhu chedu tembera topedza topfeka bhutsu taakaenda muchibvako ndizvo taiita futi toenda pabhesi pambuya nehanda tembera futi topfeka bhutsu toenda saka tasvika pachifombo paye ndopakazoya commander in chief Tongo nomarori takaketewa tikaenda kurisaka tataenda kurisaka saka kurisaka kuye ininiwo pachangu ndakasarudziwa kunzi uchaita komanda watoto kana tichiti watoto vana vadiki ndatotanga kutokomanda vadiki vayo tichienda kushiri pari parusaka pafama chienda kugarira shiri vakuru vachienda kusakura chigarira shiri vakuru vachienda kusakura saka tabva taita 2 weeks tazonzi mota kuri kuuya gukura hunde apa nguva dzacho idzodzo kwanga kuno vapanduka vanga vapanduka ana badza vanga vapanduka nana Cledos Musodzi hondo yanga yatoita kuzikizeki hondo kwatoita dhitande vanhu vapanduka ndopakauya mudhara ndokuchisvika uno mota ndikuchiya kuti torowo isiso tatohwa pachifombo pachifombo padhamu pano dhamu pachifombo pachipangoganho rodhamu tatakuhwa ipapo pachifombo ipapo ndokuchienda koko kunengekiwa ndikutaura kuti Saka pafama ndokuti takanga takuchengetawo tichienda kushiri novafana chichi zosvika dzauyawo mota kwakaketiwa vanhu vanoti vanoenda kutraining haiwa ndatoitawo rake ndabva ndaketiwawo kuenda kupi training ndakanza kufara zvikuru titakaenda tava tatopinda mumota dzedzi tataenda kutraining kutanzania takaenda kutanzania tasvika panonzi patunduma pabhodha taenda kumbeya taenda iringa taenda chihesa taenda pomerini taka tasvika pamugagau tasvika pamugagau ndokuchitanga paye pamugagau paye rake randikaitawo futi ndatosarudzwawo pano gurupu rakatangawo 200 ndasarudzwa ini ndikazoitawo pa200 paye takazoita 201 ndapindawo futi pa201 apa tatotanga kupinda pasi pomuti inonzi orientation ndetaita kuti taingomuka kufunda pfuti kwata taitoita orientation taenda pasi pomuti takuita orientation kufunda kuti chii chinonzi hondo hondo ihondo refu hondo yevanhu ihondo refu haina zuva kana nguva ndizvataifunda izvozvo haina zuva kana nguva inogona kugara 100 years kana kundotorawo 2 years yadini yapera kana zuva ribodzi saka ndizvo zvinonzi hondo refu tichiita politics orientation tapedza ipapo tofunga takaita 3 weeks tatanga kutopinda kunhengekini kunyaya dzepfuti takunyaya dzepfuti kuna comrade Chivenga taimti chocha chocha angari chihuri chocha angari chihuri ava taiti Dominic Chinenge taimti Dominic Chinenge apinda comrade Dominic Chinenge anga na aginyuka mbeu ndo vangari mainstructor edu kuinenge infantry battalion ndo vakati trainer rifle sub ivava uku takaenda kunana bazuka RPG 12 RPG 90 kwakuna comrade Parenzi Shiri nakaguri reti kaguri saka takapedza kuzoki infantry ndaita futi rako futi ndasarudzwa kuenda kupi kuhevhatirari
Ndanapinda futi kuevha artillery. Apa ya 75 futi tikutotrainiwa. Tatenda kuevha artillery. Taenda kuevha artillery kuyoko. Takutrainiwawo bazooka, RPG 12, RPG 7, tenda M90, tenda mota 60, tenda mota 82. Ndodzandika specialize. Tichitrainiwa nakaguri na Pirates Shiri. Ndio angari instructor yedu, akaguri ndiye angari officer. Pirates Shiri angari instructor. Tatraina kudao tapedza kudao taingoramba tichingodzokeredza. Apa tanga tapa titandiri kufa kwanga kwaita vahebi stepo vakuru vedu vakauya kusungwa. Ndofunga takasara pamuganga takasara tina comrade Rex Nongo. Ndo vakasara vakapinda muraini mangatiri vanzwa information kuti regiment yekuZambia yakuya kusunga vanhu. Saka vakazongosara vari mukati medu vakangopfekawo mauniform tinawo. Vabva vazosungwa vese vakuru ava vasara comrade Rex Nongo. Ndofunga ndo vakazosara vakukomanda. Vese ana nengirikina ana khumalo tangati nawo vakasarawo. Saka vazodaro Samora Machira bvatoro nyika 75 vabva kulongwa una comrade Julius Nyerere 76 kwakati atipewo vanhu isingoita taingodzokeredza chete after a month tikangozorora pamwe 2 weeks takutenda ku training tingodzokeredza. Saka kwakazotiwo vataurirana ndokunzi atipewo 200 macomrades anouya kunoende tumboona kuti zviri sei. Samora Machira na comrade Julius Nyerere ndokuchita kuwa macomrades ai 200 ndokuenda nondege kunonzi kuChingodzi kwakaenda kudzikisiwa kuti aende kuedza kurinforce kuti pamwe ondedini shuwa vakaenda isita tagara unofunga tinenge takagara kati 2 months kana 3 months kana sini mistake. Ndozonzi no macomrades ngaachita kuti nhadzire vauye. Shuwa kwakauya mabhenzi yakaya kuti takura takaenda kuimwe nzvimbo inonzi handisana gara nzvimbo yakadai inonzi Rarapanzi iri muTanzania. Dar es Salaam ikadai iri kusaidi kudai nyasi nogoma nzvimbo iyoyo baba inopisa. Yakagadzirirwa kuti ukasvika panzvimbo iyoyo ukajaira nowedza iyoyo anofunga kwese kunenge kuri right kana kuuya kwataita kuno zuva romuno mari aipisa kunge ikoko. Nzvimbo yaipisa iyoyo takaita 2 days chete takaita tapedza gore. Kugeza takasageza mvura irimo yanga isingagezeke zvachose inenge ichibhoira tendiro tichita kubhoira. Kuvhura mvura kuti mumwe sanga isingamwike. Ende muri pagwenga mchigara muti tuminzwa tikadai so. 2 days yabva zazoya mota ndopatikanzwa kusununguka kuti shuwa takaenda kumushana ndopatikatakuwa kuenda Dar es Salaam. Taenda ku Dar es Salaam achaziva kuti tanga tiri tatichigomene kutumwe ma 3000 nichaziva kuti namba yanga iri chii zvaizoonawo kuru. Saka takazoenda ku Dar es Salaam. Tasvika Dar es Salaam tatapinza mushipi. Shipi yanga ikakura yanga ino class 1 2 3 yanzi Chema Mapinduzi ndio yatikapinda. Tapinda muchema Mapinduzi takaenda ndege dzichitigaidha masubmarine ari pasi. Asvika takaita 4 days dzousiku 4 days dzemasikati tasvika paBhera. Tasvika paBhera tadzika paya kwakuseni kuma 8 ndopatikata kuhowe isisi kubva paBhera paya tataendeswa pakembi yomakamaradi yainzi Dhondo Hombe. Ndopatikasvika paDhondo. Tasvika paDhondo tangogara zuva ribodzi richitula chete tatanga kudistributiwa na comrade Rex Nongo. Ininiwo ndakaitawo raki zvekare ndakangozongosarudzwawo tumakomrades tipo 7. Saka ndienda imeta tikukupasai muchana muchisiwa nomota. Saka inini ndakaendeswa muNongtapa sector. Tikuti ndokwatinoti muNongtapa sector ndokwatinoti ndokunana Bhema Valley nana Simbanje. Ndokwatikaenda imomo labhariza POV moza tikupasa reinforcement inopinda mupi yamunozoenda nayo. Tapinda kuti takapiwa 7 days. Tapinda kuenda kumobiliza POV. Tamobiliza POV toti musi wokutanga takarasika zvichokwadi. Takashupika. Wechipiri ndiko kuzotoona tunzira twaindobva mugomo tatikazotera apa nyota nzara. Tatikatera itoto nzira itoto tasvika pagarden. Pagarden kwako vanhu kwako. Tasvika pagarden koko ndiko tikazotanga kudya nzimbe
tapfano nzara munhu wese aingobvapo aingoti dzakapisiriwa aingobvapo achinza kuti muuromu meso muchidzimba mesomo tisingazeti inzara takazotsvaga musha uno gadheniyo tikazovaona tikabvunza akanzi ndiri mupostori hatipisirire kana hatizizive ndo zvakazoita ati mwoyo wedu tidini tiri kuita tatotanga kumobiliza pofu tataenda manazimunya munana bocha muye mujindu mamarange chimobiliza pofu tauya pana mutambara misheni kuuya tienda kumobiliza pofu tazodzoka kuenda perika ripoti pa 7 days dzanga tapiwa imamuri wangani pavo tanga tiri 7 tatazodzoka tatazopiwa reinforcement redu 180 ndotanga distributa manje pamakaenda apa muri 7 mamine zvombo tatinozomba tatopfudzi dzedu tumasabu toita tovhara ngebhecho ndo gurupu redu iro rakazoita kuti nyika izoti izoti zvanetsa kuti titore nyika ndo gurupu rovhara ngebhechi iroro kuvhara ngebhechi tumasabu toitokupeta totaisa kumusana uko ndo tatikaenda nato tadzoka ipapo tatazopiwa reinforcement ndokuchipinda naye mukati ndokuchitanga distributa panga pana detachment commander angali womutsoka kozoita PC angali nengikini PC Chabarara security angali Pesirongo kozoita inini ndandiri detachment logistic ndopatikatanga distributor inini ndakazoita based mazimunya ndini ndanga ndakuenda kutora zombo vanhu vachiya kutorera mupi mazimunya muyemo chienda kutora zombo chipera mazimunya muyemo first battle atikatisi macomrades atisi kuda kuti vazotangiwa akatangiwa vanofunga vanozocha toda kutanga ndiso pa 22 miles ndopatikatanga kurova pfuti kuti vazozama mutari kuti pano pfuti vakaitanga kuinzira pa 22 miles ndopatikatanga kurova popai tapedza kudaro so haiwa vabva vatotanga kuuya titumira vanhukadzi mahachi aya tichivarova chiwana medhi nomahachi chivarova ndozomboita hondo yatikaita pamutambara mission tikarovana navo zvakaipa iyoyo takazobvapo tikaenda pabedza panga pano murungu anga pano kembi yemurungu paplazi ipapo takarovana nawo takaenda pahamucha tova tikazotorera ng'ombe dzikaenda kupi takazotora ng'ombe tikaenda nadzo kuMozambique aichengeta ng'ombe anga ari mukuru masoja ainzi hamucha takadzitakura ng'ombe idzi dzakaenda kuMozambique 78 inini ndakazokwanisa kuva ndakachizorohwa ambushire kuti ndanga ndakuzivikanwa nenyaya yekuenda kunditakura zombo chichiti chidai saka pakazoitawo vasikanawo vataenda taenda tichitenga foja tichidi tichiuya nawo kandita vasingazoti vanodana nomapuruvheya saka ndo vakazotitengesa kuti Sunday ega vanenge vachitobva kwachitozotouya kutenga foja kuno ndo vakazotengesa ndopatikalidzwa pfuti handina panguva iyo inini isati ndakuwara handina kurasikiwa nomakomedzi panguva momo mazimunya hatina kurasikiwa panguva iyo nomakomedzi inini ndini ndakazongokuwara ipapo sekuti ndinda ndiri kumanda ndiri pambeni ndini ndakatanga kuzolidziwa andaurohwa apa anofunga rikabuda nopapa vari ndakurova bhonzo rikarohwa apa rikabuda nopapa ndakazorohwa ruoko unofunga haugoni kudai wakatoremara ndakarohwa apa rikabuda nopapa rikachoka ndo ndikazoita kuti ndidzoke kuenda kunonzi kuchimoyo ruoko ndaenda kuchimoyo ndakasvika kurapiwa ndichiswa plaster ndasvika ndaiswa kurapiwa apa nguva dzachedzo dzana Mudharatongo anga achiri kujeri takazosvikidzana vakazouyawo 77 nana Mudharatongo vafunga kana shefu ndopa vakauyawo futi shefu eda Munangawa 77 vauyako siri pachimoyo pachipo paya tichirapiwa ndopa ndikazotanga kunzi chita nekini detachment logistic detachment logistic ndini ndatsvaga chese chikafu changa chakudyiwa pachimoyo ndaenda kana kusina chikafu chataenda kukiria kuhaba kuchinzi hakuna chikafu taipiwa mabhero mbacha tongoti ndisi taitora nokuti ndisi tanga tiri kulogistic wacho nokuwolfare taitakura mabhero mbacha tichienda kunana vhira katandika
kunana Chimoyo, kunana Gondora, kunani tichipinda mupovha kutengesa nombacha tichitenga chikafu pamwe toya tikazaza masikani yachiuya kupaza chikafu chibage. Ndo pandikazotangwa wenini kuzotofundawo kudrivewo mota chipota nchitorerwa madriver chichi gumisidzawo pozoti paizotiwo paitika hondo. Vamwe makomedzi vamwe waizoti kwaita hondo ndikuhwara paideni ndazogumidza ndazopiwawo kamota ndakugara na mudhara mhaka ndachinjwa pachimoyo yabhombewa. Yabhombewa pachimoyo ndakadokowa ndiripo. Ndakazobuda kuma11 nachigowe wokuzongopanduka zvawo shefu okupanduka ndo ndikazobuda nawo. Chibuda nawo tikabuda nomakomedzi 14 apa ndasarwa nomabara mashomana anenge 15 bullets. Zvese zvaitika zvese ndakazoenda kutaura kuti no pachimoyo chokwadi zvaitika apa ndakasiya makomedzi vapinda mabhuni apinda ground force yakapinda. Nditoti makomedzi ese wakaita position chiti munhu wega agadzima moto pauti tora mashizha ngorowa moto rega kusumuka. Munhu achingorowa moto kuya kumupisa chete kuti udi vaone kupinda mabhuni avo. Havana zonopatiri vakazongoshedzana andoni Jimmy come here chichi vabva vangodarikira. Ini ndati mukangondoona chete ndaridza pfuti pandikubuda napo motera mese. Saka varungu vakazototita mutengo ngoti mudzimu wakangonzvenga vadini. Right, vamutsenga kudaro vasara kundari makomedzi tichibuda ivo ndarasiya pachikomo chipabhesi pedu panenge pachimoyo pachikomo chiri kumadokera so. Tarasiya ndadzokera kuda kuona kuti chii chikuitika mukembo. Ndokunyatsoona chihwanda apa dzanga dzakuma 55 kuona vari kuti yabva tiya chimbambaira pagedhi vabva tiya chimwe pamberi apo avari busy kubaira mainjection chikafu varungu. Right, tazobuda ndaizoenda ndikati asvika kundabvunzwa namudhatongo apa ndanzati Joseph ndati chef hana kufa. Vati vanhu vaona pabhombiwa nekirikini patereta pachita hutsi so ni ndatora cover afungidza kuti ndafa ndirakufa chef akati wowe ndati kuri sei ndikati chef zviri zvakaoma vakomredzi atichaenda nayo kungali kudya chikafu chaiswa mushonga vese pano chimbambara chatewa ndachiona. So takazoenda kotapiwa mota nomakamara ndakaudza kuti apa tewa chimbambaira. Shuwa takapindamo. Uyu comrade wakazosarawo anonzi Chibendi aibva Mucheso angaita ngemukhaladi aifunga mwana waAdamu. Vaita anga ine garaji yopapa. Ndiye akazochibhisawo achida kuchibhisa manje change chakatewa ine ndofu chabva chamudhurukira. Ndakwanisa kundoigawo gumbo chete mumwe mutumbi wese atakuona ipapo. Tadaro takaenda tichiga makomedzi mushushu moyo kuyo vakawanda makomedzi ataiga vakatipiwa magredha tichichera funga kutakaira kwacho kuno guwa ririko rakachewa rakaita zvokudai so chichera tichiterenga nhamba dzemakomedzi vachikandiwa mukati umo. Funga pakatoita makuva anogona kuita 5 yakaenda achigwa makomedzi. Tabva ipapo ndopatikazochinjiwa kanzi iwe chienda kuna mhaka kuamari. Ndaenda kuamari kuenda kwanga takugara kundi mhaka kwaitaiga zombo kusingabvumiwe kusvika vanhu vese. Ndokwanga ndakugara. Kwazoitika hondo yakaitika kunana Mudzingadzi kupi tazochinjiwa futi andichenda kudoroi kuparenyatwa bhesi ranzi parenyatwa. Bhesi ranga riro vanhu vanorwara chichi ranga riro madhwende nomadzimai nechichi. Ndokwandikazoenda kuparenyatwa. Ndini ndanga ndakuvatsvagira chikafu ikoko. Ndakaenda kutsvaga chikafu chidiwa pachata seicho svikira tatora kwazonzi ceasefire. Kunzi Mudharatongo vaenda kuceasefire pavakauya chitiudza takaenda kuceasefire chichi. Mudharatongo haana zokwanisa kuzodzoka kuuya kupereka ripoti vabva vangopinda mutsaona yemoto. Yase 79 kai. Tatangogara ndopakazonzi takaenda kumba ndopatikatakuwa kokuuya. Tauya takasvika kwaMutare. Takatadzika futi kubva kwaMutare nomabhazi omuno. Ndokuchiwiswa paGoromonzi. Bhesi 1 ndopandikasvikapo. Ndiri Dutchman nekiri logistic. Takati na comrade Ndoda. Tata kumudindoda ndiyanga ari camp commander. Ndopanga ndakugara ipapo. Svika pazonzi vanhu ngachibva kuno chidini ndikazotakuwa futi ndazonzi kuchitungwiza. Tataenda kuchitungwiza kukembi. Taenda kukembi kuchitungwiza kuye
ndoparikazosarudzwawo tadzokera futi kuenda kuupi kwapresident takuwawo vanhu party takugara kwapresident tiri 45 tiri kwapresident tiri kupresident ogadzi svikirawo tigara kwapresident kwetiri kupresident ogadzi hatina kupinda national army takatingowa kupresident ogadzi svikira kwazotrainawo national army ndiye kazoita overtake kwatiri tatohwa isusu akanzi anoda kuenda parenyatwa abvaiswa magadhi kuisa magadhi masecurity kuparenyatwa vamwe vabvaiswa kuharare hospital vamwe vabvaiswa kumunicipality ndakati kwete ndichada zvangu ndakabuda mupeoples wikiri Joseph Achishiro kumandaureni akaramba kuti ndichada president ogadzi akuda kuita zvomaoko shuwa ndakatanga kuenda kuita zvomaoko ndakatenga chigayo ndapedza kutenga chigayo 1984 na ndatenga chimwe chigayo 86 na ndatenga chimwe chigayo chigayo ndaenda kuvhura nzvimbo dzaishupikiwa dziye ndakatanga kuisa panyamuchira ndakazoenda kuisa pakanyoka ndakazoenda kuisa pazambezi ndakazoenda kuisa kuseri kwamutasa kwadhobha ndaitsvaga nzvimbo dzaifamba vanhu makilomitas yakawanda ndokwandaenda kuisa zvigayo zvangu izvozvo ndapedza papo ndazovaka shopu ndakavaka iri tap shop ndapedza po ndazoti edition ndakurawo ndazovaka shopu kupi manje pakachokota pamba pedu ndabva ipapo ndazoenda futi pakanyoka kuya ndaisa imwe shopu ndapedza kuisa shopu iko maidzipa mazita ekuti ndaingonyora zita rangu chete Joseph Chishiri ndapedza kudaro so aiwa ndakutoitawo tumabhizinesi ndatengawo mota ndakutoitawo bhizinesi ndatengawo rolls ndakungoitawo zvichifamba apo ndandiri munhu futi ndaida zobhora ndanga ndatowana timu yenzi Enterprise yandaisapuraya zvese ndichingoitawo sapuraya vanhu kupera kwegore ndaitora ng'ombe ndouraya kuurayira vanhu vachifara hwahwa uchibikwa madhiramu 3 hwahwa vachibika vanhu vachifara ndizvandaita gore negore rega rega ndino timu yeEnterprise ndapedza kudaro so saka vazoti kufamba kwenguva ng'ombe dzangu ndikuona chirwere chauya ndabva zoti ng'ombe dzekudai ndaenda kupi kuchionde ndaenda kuchionde kuyo ku 97 kusvika kuchionde kuyo kusango mabhakuni haana kubhisiwa mambo akuti kuti mukangodhukirwa koko chete nekukudzingidzai ende kwausina vanhu vakawanda tataurana naComrade Goha ndakaenda kwawo tiita seshamwariko engineering yatikaita yetende kateta tatawirirana taenda ngairi bhodha yakadai so taenda kuvhura kuti nzira tokuti vanhu vaone kuenda kumhiri uko nokuenda kumvura chivhura tikadai so taiziva nokuti vaitachita zikizeki so saka taiziva kuti apa kadai so ukawana pakadai ukangotanga kuona kabodzi zita kuti takutoziva raini racho tiza taita naGoho muchibvisa tichibvisa tichifukura tichitubvisa saka vanhu vatoona nzira dzekuti dzopinda tiendawo kumberi uko teita hakuna munhu aibvuma kuti kana kuti anongoti tautawo aidhukiwa saka takuita naGoho tapedza vanhu vese shuwa hakuna akadhukiwa zvachose asi ng'ombe ndidzakaona nhamo ndidzaidhukiwa tavhura road shuwa vanhu vakufamba zvakanaka svikira vazouyawo vanogiredha vachigiredha aiwa kwaraiti uchionde hapana akadhuka hatina kusvika dambudziko kuti tarasikwa nomunhu kana takuwara makumbo svikira nanhasi tiri kuapa ndakada kugara kusango uko ndakaitira zvipfuwo kuku dzanga dzakupfawo saka ndakagarawo uko chichengetedza zvipfuwo munyamawo ndokuti fama handina kuwana ndaingochiverekawo kuma ndipewo ndikudawo fama ndipewo fama hapana kana zvakatibatsira community nyanduro akatikwadza aingoti chakutsvagirai achishiri shiwatozati mung'ombe svikira ndakabihwa madhonza 14 yakaenda nohadzi 2 dzaita mukaka apa ng'ombe dzangu dzanga dzichirana mahwa 180 saka ndapinda padambudziko iroro ndakazokushatirwa ndakatengesa ng'ombe dzese so ng'ombe dzandasara nadziri kuma-30 chete ndo mafambiro atikaita kusvika pari zvino kupati ndiri kupati ndiri technical advisor kuchionde yainzi kuchionde ikasunga musangano through inini nagift muparamoto ndowainga akabata musangano ichibatiwa pari zvino musangano vadiki vanenge vakukanganisa pari zvino asi ripoti tikumboperekawo kuti aiwa
dai chionde makasira kurishafura mai madistrict chionde inenge yadzikira musangano ngauye zvinhu izvi kuti vamborishafura vanhu vanenge vachada zvomusangano handiti saka ripoti iyo ndiri kupereka so movet plus ikoko ini ndiri department movet ndiri chairman pachangu ndiri PC ndiri security nokuti ndiri ndega kuchionde kwacho megas aovhete kuti mega anoda zvinzvimbo zvakawanda aiwa ndini mutega one muovhete ari kuchionda ava chef gohwawa vari kuchimbuwe vari kuchimbuwe ini ndiri kuchionde ndiri kudistrict rechionde ndini muovhete aripo kozoitawo zvaoma akadzoma detainees asi muovhete chaiye ariko ndini chindikwadi ngatidzokerei pamakaenda kwaZimunya musati makakuridza pfuti muchimobiliza vanhu maisvika kwavari sei nekuti zvakanga zviri zvinyowani muri vanhu vatsva zvichida vanhu kunge vari koko vachingonzwa kuti kana kuti kumaundare kwane hondo kana kuti kumaundare kune magandanga ene magandanga anoziva kuti aionekwa nenzira dzakasiyana siyana vanotyisa vanonyungudika vanoita sei muchisvika kuvanhu mimi maiti chii ende vakakugamuchirai sei tinotenda taisvika kuna sabhuku ezisachi tanga isvike kwese kwese kwa taitanga kuna sabhuku taona sabhuku tomobiliza asabhuku mukutoonawo zvatiri pamwe dzimwe nguva taitosvika topfekenurwa kuti vabvume kuti tiri munhu sezvavari tombopfekenurwa mukundoona zvandiri ndiri munhu kwakaita semi pano mutsauko hapana tati tiri vana venyu vari kurwira rusununguko mafreedom fighters vanotoa hwayaye ndisi tichinzi magananga vamwe vachiti matororo ndisi tiri kunzvaro asi tiri kuda kurwira nyika yedu honai mamuri kugara mumatombo mana Zimunya mumatombo vamwe vazhinji kunana mambwere kunana nenge vari kugara mumatombo honai mamuri kugara vati varungu vari kutora mafama kunze kuti mugare imimi saka isinzi zvati kuwira kuti vabve ipapo idzo ng'ombe mabhurama muri kuona ari kufamba nevarungu ndenyu yatoda taitenyu saka isi tiri kuda kurwisa kuti isi tivabve ivava titore isisu titonge saka nhau iripo ndeyekuti isi tiri kuda kuti tibatane nemuzi yechinangwa chedu chokuti isi tikuhwirei tikuhwira ivhu iri toda tikuhwira saka isi tikuda timuzive kuti tiri vana venyu mutibatawo sevana venyu chatinoda isi kwamuri kunyanya chinyaya yechikafu tione kuhwa hondo zvakanaka saka tinokumbirawo sabhuku kuti mutiunganidzirewo vana venyu sabhuku unganidza vanhu ana sabhuku oshedzerawo vana vake pamusangano pamumba pake tosvika kutonyatsokurukura kuvanhu kuti isusu aiwa hatisi vana vokuti takava kuuraya kana kudini aiwa isi kuhwa nevarungu chete isi tiri kuhwa nevarungu inimi ndimi watikuhwira kuti mugare zvakanaka muwe munotonga ivhiri muendewo mumapurazi mubve muri mumatombomo mamukurema ndo munofanira kugara mapfeni but ndimi akugara imo muita nge mapfeni isi hatisi kuda nhau iyo tikuda tisi muzotora mapurazi iyaya saka isi tiri kudawo kuti mutichengetewo mutipowo chikafu tichidya tichiguta tichirova hondo niso chatisingadi munhu anozoenda kuvarungu achitengesa ipapo aiwa hatidi izvozvo isi hatiri kutengesa tiri vana venyu motengesa isusu vana venyu tiri vana venyu panoza mukuona here mutsauko wamukuona hapana saka ndizvozvo tienda rimwe bhuku tichingodaro svika tapedza saka muri papungu ipapo ndipo mainyangarika manyangarika ataitawa kuti nonyangarika zvazvaita ndezvekuti pakusumuka kwataita comrade tingopedza so achingoti usumuka mwachidai so hapana chavazoona apa vanhu vari kunakirwa nemorari vainzi atanyangarika aiwa ndo masumukiro ataita ataionekaba handiti asi pane here kana kuti imwe village kana kuti vamwe vanhu kunguva iyoyo vamakatombo pakaita karesistance kekuti imi makatodzokera kana neripoti yekuti vanhu vekwakati ka havasi kuda kutigamuchira no hatidi kunyeba comrade pamutari isusu matikahwa hondo matakaibatwa zvakanaka dziva hakuna dziva ringasaichura but zvinogonika kuoneka kuti chimwe chete but chinozongopera unokungoona unokumobiliza unokuwa mobiliza anetsawo taizogumidza tatakura nokuti inini pachangu pakutrainiwa ndakatrainiwa orientation hatina munzeuraya tanzi
fundisai politics azichinangwa chamukuwira aramba kudaro taizigumidza tamutakura tenda naye svika ikoko wenda kutrain iwawo kudzoka umwe kana akazopanduka adzoka zvawo asi anenge aziya chinangwa ndizvo ataiita kunyanya hatina rose kuti takazouraya munhu kana mheno vakazosara asi panga tiri kuti atisina izvozvo. Hande pa first battle yamataura yepa 22 miles makaironga sei ende makairwa sei bonde iyo pa 22 miles inini pachangu ndinopfana anga ari pakati pakumakore yacho ndirienzana nomukomana takatora novafana tatora zitikinyane kwausina zvitupa kwaiva nozitikinyane moziva zitikinyane ndozvati ukabvapo kwauzoenda kuchitupa kati ndozvatikatora zitikinyane zvavo ndokuchimemora memorize namba yacho kuti tegozorasika tikapinda mugedhi shuwa ndaenda nomakomizi kazhinji taenda nomakomizi 2 ndaenda nawo inini naiye uchi2 topinda mukembi tatsvaga mazai kana mabhanana topinda totenderera tichitengesa mashefu mabhanana mazai ndizvo zvandaita inini mukembe masoja ava uri gandanga notowafana taiwira natovana mujibha tovafana tataitana mujibha tapinda mukembe umenato tichitengesa mabhanana tikutarisa dzimba dzemashefu tikuda kuenda kumashefu tivatengesera mabhanana manenge imba yemashefu ndeiyo tikutoongorora tichitendera 2 days vakutotijaira kuti hafana vaya vauya kutengesa fana vaya vatotijaira right nochi3 ndinenge ndatopedza kuongorora kembi ndakutouya ndakutonyatsotaura kuti ndakutoronga iwe wobhazuka mirapa ukuona imba iyi toda turove iwe mirapa ini ndakaspecializa mota kaino mota 82 mota 60 saka ini ndaidzura dzese dzandaiona dziye ndidzandaisenzesa saka mavarova havana kuzotanga kukutsvaga here makagarika here mazimunyu tavarova pazimunyu havana kuona mukana wakudzorera comrade first battle zvakavashamisa ende zvava kutiza chete akararama ndiye akatiza asi the rest akaparadza saka pakazoita ndege dzakazouya dzakadini asi tanga takumakomo mapurazi kwacho kokumakwava nokugarako ndokwakatiri kuti vafungidze kuti kuno varungu kwangaende vanhu vaishupika kutsvaga kupi kumarisevha nomakadai siti kumapurazi kwavo makanda kumapurazi varungu ndokwatakatiri vachishupika vasingazivi kuti ikoko kuno varungu vacho mabhoni yacho kumapurazi ndokwatiri vachishupika tsvaga kudini vachitishaya ndopa vakazotitumira manhingi akadzi vakazotumira 78 vakadzi nomahachi vakauya tikawarakasha tikavarova weshuwa handiti handi pamutambara misheni mairova futi takasvika pamutambara misheni hataina kuezisa chikuti dai taida mobilizer but takasina kuzombonzwisisana kuti pano varungu varipo vakazotanga kutiridzira ndisi takazodzorera ndozvikatika pamutambara mataura kuti makashanda pachimoni basa renyu ranga riri kutsvaga chikafu logistics ngatimbotangirayi mumozambique maisvika kuvanhu kana kumakambani maisvika muchiti chii right kumakambani vakuru vedu vaenda kumobiliza makambani kwataenda kumakambani kwavaenda taenda kupihwawo huku vaitenda dzikasurotwa kare vaenda kupihwa huku taenda kupihwa futi magumbezi vaimobiliza vakuru isi taizongotumwa kuti endei kambani yakati endei kambani yakati mota takutumwa nowakuru tichienda kutora zvinizvo zvinenge zvazidiwa izvozvo asi pari pachikafu haiwa taenda muvanhu takasununguka tavano tikutengesa nechikafu unoona povhu yese yashedzana takuvhura mabhero achitora achichoda bhegete achichoda izvi zviri zvitipe bhegete atipewo chii tipewo 5 lita chichi svika mota yedu yazara kuti takudzokera tovapasa zuva mazuva akati tiri kuuya toenda tizoendawo kumwe tichingodaro ndokumaonera taita chikafu tizoenda nacho kukembi saka kuti kufa kwaita vamwe nenzara ima muri raitika kuna akafa nenzara hakusi kuti kufa nenzara asi kungu kufa
pakutaura kuti kumbota nzarawo imaitogara makaguta ka nekuti ane makomberedzi akazopedzera akubva mukempi achinoita chirenje kuna kuti papaine kanzara ka saka aimimi hamaifanidza nekuti chikafu chaitanga nepamurika ayo isi hatatoona mukana wokuti izvaika hatisi kuti taigara takaguta asi isi tatoa tisinoshupika ikoko taigona toswerawo nonzara pamwe tozobikwawo sadza nopovhu ndo advantage yaizoitika kuti yaizoitawo povhu yaigona kuzotitoo tasvika ikoko vamwe vanogona kutota vabikire sadza isi tozoti kana pano kahuku raiti ende pamajaketi mukatona kuti airi jaketi hamungarediso kubva matinobva matopfeka ayo ambacha hapana community angashaya mbacha dzazi mbacha dzanga dzakawanda hapa chimwe mbacha dzanga dzakawanda pakapiswa imba ikakudarika ikukura mbacha dzanga dzaipiwa every week taitovhurira macommunity mbacha mbacha anga isina dambudziko mbacha takaita nhamo tiri mozambique tiri tapinda kunana chifombo tichiri kuenda kwete kuti takunana chimoyo ayo haakwangu dambudziko iroro handiti haro mbacha kwangu sisina handiri musi wakabhomboka pachimoyo tisanangurire kuti makanga muri papi uye makapona sei chaizvo chaizvo in detail pachimoyo inini ndakati kusense ndakarota hope ndarotawatswa hope chinzi iwe ukaunga chembere iwe ukabuda chinanga kumabvazuva uri kupfa nanga kupi madokera kochiri hope dzekutaura idzi ndaenda kuno mbiyangu wandaisenza naye mdzijeni unonyeba anga ari member general staff wandaisenza naye achititi iye anga asingabude kunze aibuda ndini waituma sashefu abva auya abva ati shamwari nhasi ndikuda ti nokukasira ndarota hondo yechiuya yakaipa sereka iye unonyeba kuti iye dheni unyeba akunditaurira ndikati shamwari ini ndarota chitonzi ukandobuda kumadokera nokumabvazuva uri kupfa saka aiwa ndipei sadza ndatoja sadza pahq paheadquarter kumashefu nekuti kumashefu kwanga usingashote sadza nekuti mashefu kuuya kwaita vanga vachingouya vakasiyana siyana anouya umwe na 10 o'clock umwe na 1 o'clock umwe na 3 o'clock saka sadza vasikana varipo vaigara chikafu chiri pamoto chete vachipasa mashefu saka ndandosvika ngojaweni sadza riye 8 o'clock ndingoti chaye 8 iraki enough kuti paredi hameno zvaangeitikawo paredi takakurumidza dismissa vanhu vabva vaenda saka rikati ninda manje sikana iri kusevhiswa chambomira kana yapera kusevhiswa taakaenda kutenga chikafu kutsvaka chikafu tingotaura kudaro so zuva rekunda 8 o'clock dzingochaya kwakaita kandege kakabva so kakangoti kabva kati tsu denga rese rabva ratotsuka kumvunza munhu akanga ari pachimoyo chaiye kuti ndege ikatangira bhomba kupi wega wega ari pabhesi pakanoti ikatanga pangu ini ndado bhasikoro yadaro se ndandishova bhasikoro ndakati bhasikoro ndikamhanya kumba kwangu kutora pfuti kumabvazuva kuye ndatora pfuti ndafunga kuti ndikati ndadzoendegakaenda kumuno nzowe ndikandibhureka akatsutsa ndoku kachembireka akandibhureka areganda damana pachikiu paye pakomande paye kutoona dzimba dziri kutotsva zvese vatopabhombewa ndichingosvika pateriti pabvaruwa mukwende pfumbi mwondo ndopakazoenda achitoti ini nao ndarara pasi saka vakandionawo vakabuda vakakansira kubuda vakaenda vachiti ndafa nokuti ground force yanga kudini yakudzikiswa vamwe vakakurumidza kubuda ground force ikasadzika mwe vapupi vabuda asi the rest vanga vari kupi pfuti dzichirira kudini kwese zvikamboridzwa pfuti zvakaita sei zvikambopera zvikatanga futi kuma2 saka ini ndakaramba ndiri mukembi imomo ndakutakaura kambani kugomo kuno chikomo chacho ndokwandikaramba ndiri ikoko kuti ndizoona kuzobuda kwako manheru ndizvakaitika hande pakuviga vanhu ava ndimakanga muripo ndandiripo shuwa uwandu hwevanhu hwanga hwakaita sei wamunonyatsoziva kuti ava ndo vanhu vatakaradzika pachimoyo comrade kuti taure uwandu hwevanhu izvi akuda vakuru isusu hatibvumo kutaura mashoko ewo kuti uwandu hwanga hwakawanda hwakadai asi pachimoyo pakapfiwa handiti security hakwaizi yedu yokuti ndingataure nhamba pachimoyo aya inoda vakuru chokwadi handiti shuwa pane hondo yamataura kuti makapfurwa paruoko chokwadi ndo hondo here yamungati mungadai makafira ipapo kana kuti pane imwe isiriyo
Hondo dzakaitika makatoti wandei. Ndipo yakamboitika kumereseta junction kugomoko ndiye ndaifungidza kuti iyo taifana kufa. Pakaita hondo yakauya kuma 4-4. Tisina kuziva kuti no isu tarara zvedu pane pakembi takatorewa ambush. Pakembi Pabhesi pedu. Kubhesi kupi? Pabhesi pedu kana tisi pabhesi. Muri kunzvimbo ipi? Iko kunekini kumeriseta junction. All right, okay. Saka takati pabhesi redu ratongoti bhesi ratoti patasvika kurara. Patenge toti ndo pabhesi panga takabhesa panguva. Saka takanyarara munyasi nogoma so. Saka hataziva tatengeswa nomwe mudhara mupostori so ainamata ndichaziva kuti chechi asi anga ari mupostori ndiye akatengesa kaya nemasoja akavaudza kuti vari bhesi ravo riri apo. Saka vakauya usiku isati aziziva, asi pakazoita mistake nokuti pakazoita nekupikisana. Mumwe akati ndaona moto wati tsutsu, vamwe akati usi moto chichi pamwe naita chichi, asi wanga uri moto shuwa wamabhoni waiputa forward. Saka takarara tiri muKillenburg. Saka pakazouya ndege iriko kuti youya katendera kapa. Nguva iyo kwabva kwazuva majeti bantu kutova. Iyo ndiyo ndaifungidza kuti iyo tanga singafaniri kubuda. Because ndege dzaiti dzichibva kuno kugomoko dzaitisaidzira kupi kuno Grand Force. Uku kwanga sina vanhu kugomoko. Dzaibva kugomo dzichirova dzichitsanzira isisi kuti titize tichienda kupi Grand Force. But mudzimu laki mudzimu naMwari zvakangoitawo kuti makombidzo azhinji tingobuda tikadi tichikwidza gomo. Idzo chibhomba chiendawo. Ndokubuda kwatikaita ndo honda yataifungidza kuti iyo taifanira kusara. Iyo ambushi yakaitika kuwandiwawo zvavo takasingazofungidzira kuti tingasangana nehondo yasi iyi hondo yakatidzimba panguva. Pamakatanga kuenda paZimunya paya makasvika kumasabhuku, makambosvika here kumidzimu mukataura nayo kana kuti makazotaura nayo pakufamba kwenguva? Pamusoro nini pamudzimu apa tiri kunyeberana. Chataingokoshesa chete kuembera, kasvikawo munzvimbo topurwa mashizha tembera. Ana mbuya nehanda, ana sekuru chamenuka, ana mutota tichembera. Ana mono mutapa vese taiembera panzvimbo iyoyo. Tichembera vana venyu tauyawo muno taakuda kuti tichirwisana nevarungu. Tiemberawo kudaro so tichapurwa mashizha tiri pasi pomuti. Tichembera kana tinofojawo toisa foja pashizha. Tiembera mbera toita topinda. Ndizvataita. Hataiswera kuzoenda kun'anga kana kuenda kumondora kwete. Amambadaro. Hatina. Hondo yamakarova varungu makafara ndeipi? Ndakatika pa. Inini ndakafara papurazi mukuru masoja ainzi Hamucha. Panga pano masoja akawanda. Panga pano mudzimai womushefu wacho waHamucha abva kusununguka mazuva achabva kumaternity leave anga abva nokamwana. Aiwa. Hondo yakandifadza nokuti takaruwa takabudirira. Yakandakafara naye. Makavarova sei? Zvatikaita po ndezvokuti ndakaenda kureconnaissance nomwe comrade. Tapinda mureconnaissance akakwira yanga iri plaza yangoti panogamura nokalikuwa pa kuno gomo rikadai. Uku ndizvozvo. Ikia plaza yakadai. Saka takamira pamusoro pogomo. Tamira pamusoro pogomo. Tataona mumwe murume ari kutema huni. Tatakolomoka. Pinda murukuwa ndochikwidza. Tatamhondera tatamubata. Murume uyu. Murume uyu tamubata kudaro ndokuchimuratidza ona zvatiri tiri vamwe chete so mamira atikaita tumakomredza uno kana wakanzwa kuti ndo akadai ndiso. Hatina basa nemimi. Tinodaiwo varungu venyu vari kukudzvanyirira ya. Vanokupai peshomanana iwo achibva achiguta mukurima ndimi ndimoona pashomanana kunze kuti wakupewo pokuti muje muchiguta. Saka isi ndo vatiri kuda. Asi chatisingade isi munhu anotengesa. Shamwari nhawo iripo apa ndekuti isi tikuda kupinda mukembi. Tione kuti kuri sei. Tingaite sei kuti tipinde tione kuti mukamira wana.
zvakanzi mukembi chokwadi namira akaita kembi pari zvino so varungu varipo asi makwanisa kuuya kumanheru nheru mumba yangu yakamira so iyo munouya ipopo mondiwana tozofamba nemi mukuratidzai shuwa takazoenda kumanheru tomuona murume we autiudza imumba yashefu ibharaki chichi ndovamira yakaita nyaya apa gadhi parodhi ndogadhi vanogara muhandaki kuno vanogara muhandaki kuno vanogara chinda zvakadai akati hapa kanaka shamwari zvanaka hatina kuenda musi wacho takazoita 2 days tichienda futi kuonda masikati chipinda takatazoona right panopindika tanga tazopindako novakomana takaenda kuataka kumahwani dzeusiku tatapinda takasiya gedhi useki magadhi ari uko yamwe ari uko takapinda pakati zvakazovashamisa chete vakunza pfuti dzichirira vanza pfuti dzichirira vakatiza kunoku futi kutotiza takazosangana navo munzira takaridza hapo takabudirira honde ngatinakidza akabudirira tazosangana navo munzira vachimhanya vakatibvunza kubani wena gandanga wena soja ndavandati wena gandanga abva tanga kutiza tikati zvatopera tende yako tatende magadhi aya atiza vakati magadhi echirungu ati kubani wena gandanga wena soja tikati wena gandanga ndopa vakatanga kutiza vangabuda mumapozisheni mavari kurodi yakazokurwadzaiwo imimi ndeipi manje ine hondo yakandirwadzai kunyanya kuti yakandirwadza ndiyo yandataura yokuzoti tikwidze gome yaino ndiyo yakandirwadza ndo yandaifungidza tichapfa yakandirwadza iyo saka ceasefire yakazosvika muri kupi right ceasefire paikazoita ndati pagoromonzi aiwa mamuchiri kwazimunya here aiwa ndanakuwara mazimunya ndanakuwara ndachoka kagumbo noroko ndaenda kuchimondo pandikazonzi chienda kunhengeri chiita namudhatongo chiita chitsvaga chikafu chichinda bhatano mashefu achizoenda kuchichi takazonge ndapadoroi pabhesi pane nyatswa bhesi ndo patikazotakurirwawo nomota kuti tizopinda handiti saka madzoka imimi baba vakanga vapiwa 18 years muchisvika zvanga zvamira sei baba zvakapiwa 18 years baba vabva buda 1978 kubva 65 78 vachibuda baba vabuda 78 nonharo dzamudhara nezvokuda zvomatongo enyika akaenda nemakomridzi zvekare kugara musango kunonzi kwavaiti kuzairi panobhesi rainzi pazairi paseti pachisvita ainzi pazairi panatsenga ndokwavakagara nemakomridzi ikoko vabva ikoko 78 79 vano makomridzi 1980 baba vabva taakupinda kuvhota shuwa vakavhota ndete baba vabva vatofa handina kuona nawo since 1968 handina kuonana nawo sapa makadzoka makasvika chinzi baba vakashaya ndakachifonerwa tiri kugonomonzi tasina mari dzokuisa panguva tasati taitwa demobilization kupiwa tumari baba vafa ndakazongouya kuzongobata maoko baba vatoita almost nenge 3 months 4 months basi handitika aiwa comrades ndofunga tatandara tinoziva kuti muri vekure muda kufamba kuchiri kwakachena chokwadi mashoko enyu ekupedzisira kumhuri Zimbabwe ndekuti mashoko yangu ekupedzisira ndinokumbiritsa utekwatekwa vakuru wokumusoro ngave vanorangarira macomrades please Mozambique vakawa hondo but vano respect wa macomrades Mozambique singaite munomo hatina kana respect yatinopiwa munomo kana mari hatina mari yatikuona ishoma dai akakwanisa kungoti wakirawo hurumende kana dzimba nanhasi manje hamuna zvatinazvo tiri kushupika muno macomrades tiri kushupika uye zvemacomrades tino orientation yekuti hatife takapandukira musangano wedu musangano ndowedu ndiso alidzwa wene hatife takapanduka asi vakuru kana vari kudya kunga vadya titsekukawo kuti tiri vana vavo ipapo tiri kusimbaradza kuti ngavatifungawo mashefu aya tasara vashoma makuru dzapera kufa ngavatifungawo kuti tidyewo tichigutawo
no even vana vedu ngavafungewo kuitira kuti nhaka yamangwana irambe ino vanhu vachiziva kuti ana baba vedu vakapfira izvi ndokunge vachijawo chiguta. Tinotenda. Ndatenda. Gamba rapedza kutaura nezvenhoroondo yaro. Maona ushingi wakange uine gamba iri vakawanda sekutaura kwavaita vachitiwo ndakanga ndiri kuchimoyo kulogistics vachifamba vachipemha nekutakura zvekudya zvingave zvekupfeka. Vamwe venyu munogona kutoti aiwa ndichiri kurangarira vachinditambidza zvekupfeka, ndichiri kurangarira tichiona mota ichipinda mukempi iine zvekudya. Ndo rimwe remagamba rakaita basa iroro. Mazonzwawo zvakare ushingi hwavo nevavariro yavo mushure mekunge hondo yapera, kuita zvigayo, kuitawo mashops, uye zvakare nekurima nekutanga kuchengeta mombe. Nekudaro zvinoratidzawo kuti munhu akarongeka kubva nguva yehondo uye zvakare hondo ichinge yapera. Aiwa, kwanhasi tatandara tiri kuno kuMount Darwin, Mashonaland Central Province. Ndinoti sarai ngatirambei tichiona chirongwa The Forgotten Veterans. For now it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumako Zimbabwe, manya takabadesa tichichingira Zimbabwe.